Mbuya Nehanda ferry boat remukariba rakapsiza rakasenga about 90 something people. A lot are feared dead. 53 have been rescued, but pane vakawanda vasati vazikamwa kuti vari nechepapi. Welcome back to your channel. Inguva inorwadza zvikuru. The waters of Kariba have turned from a place of travel and memories into a scene of fear and uncertainty following reports that a DDF ferry has capsized. The details are still limited as rescue operations and recovering teams are still working at the scenes. Parks and wildlife authorities are also on site with rescue operations. More information is expected as authorities continue with their efforts to find and assist those who may have been affected. Police are yet to confirm number yevanhu vashaika. Our thoughts are with the passengers, their family and everyone affected by this tragedy. Inguva inorwadza zvachose. This is a very old boat. According to the research that we've carried out, this boat yakakommissionwa in 1985. Now, if you look at 1985, this is like what, 41 years later. Wakatarisa zvakare boat yacho, chero rufu yacho noitoita unge rufu yemba. You can actually see that this is a very, very tired boat zvachose. Inga zvakaoma na Jehovah. Kuvanga vasina ma life jacket. They couldn't jump out. They couldn't swim. Kusvikira tasvika patiri apa. Is it not a regulation that ferries must have life jackets? Enough for everyone on board. Kana ivo vachiti pane vanhu 90 vanokwira muferi iyi. They actually need 90 life jackets. Kuri kunzi pane 5 crew members attending to 90 people. Hey, zvakaoma. With today's weather all over Southern Africa, it is not stable. How did they launch that cruise? Vapinda seiko mumvura umu vachienda to the other side, checking my weather conditions. You can actually see kuti pane vanhu vakoshesa mari vachirega kutaura chokwadi kuti guys, we cannot cross over to the other side because of my storm surges akadai. How does that happen? Some form of negligence for my service providers. On such trips, safety is a must, no compromise. There is something much wrong. Either overload or some security or safety measures were compromised. 90 is not a small figure. An inquiry should be done. Indaifunga kuti munhu wese anokwira chibhoti anopuwa life jacket. Anyway, ndiri kuemphasize point because vamwe vedu hatigonika kuswima isusu. Vanhu vanoshandisa chibhoti ichi vanhu vanenge vachida kunotenga matemba avo vodzoka votengesa. Ndivana mai vedu zvekubhaguja izvo kaizvo zvinhu zvekuma private school vakawanda vavo havagoni kubhaguja. Now you can imagine kana vari vana vechikoro vanenge vaenda kana kutrip. Wachiti zvimwe vana vaenda kutrip yechikoro wozonzwa kuti vachazokwira mabhotsi ka zvakutotyisa chero vabereki. But chinhu chatofanira kuziva chinhu chimwe, you can't run away from rufu. Umwe noumwe ane mafiro ake, akanzi achaita namari. Mamwe anogwadza, mamwe ototi nguva yake yanga yakwana. Uyewo demo rakaiswa pamuti midiki zvose nemikuru, nguva chete ndiyo inenge isati yatikwanira. Avo vazorora zvasarira vapenyu. But pamwe pacho muri kuti nguva inenge yakwana yese atirambe kuzokwira bhoti riri kunzi rave nemakore and it's not fit kutakura vanhu 100. Ngatitariseiwo masaidi ese kana nguva isiri yaMwari gaizika. Pamwe pacho unotoona kuti haisi nguva yaMwari. Haisi nguva yaMwari. Nyaya iripo ndeyekuti the boat doesn't turn upside down randomly. What is the actual cause? They need to be specific. Zeta rapia tichiri kutsvagisisa kuti chii chaitika kuti this big boat ingobva yango capsize just like that. Pane ka engineering problem kari pano, but iyo ferry yakasiwa naSmith kana kutengawo nyowani, asi mota dzemamiliyoni muchipa vanhu imuchiziva kuti ferry iyi inoshandiswa kufishing uko. Why wasting money buying cars and giving away millions to the already rich? Vanhu vachifa kudai mahwani mazibhota yakaya takatombomakwira 4 times chaidzo, but rairatidza kukura zvichingonzi rinosvika mahwani chaiwo. Pamwe unowana rasungwa newaya. Bad governance. Iyo ferry guys kokutengawo nyowani, looting resources that are supposed to be helping the country. Iko zvino mabhishu ari kunzi kwai akatenga imba imwe ye 500,000 imwe 600,000 imwe amounting to 7 million. Iye ari small house, second wife ndiye ane mari dzekuita izvi.
guys zvimwe zvacho unotoona kuti hazvina kana musoro. 90 paying passengers, then we have under 16 that do not pay. Vana vavangana. I just feel like the numbers are actually downplayed here. Pane vanhu vanga vakawandisa mboti yange yakato overload. And kana vachitiwo 50 vawanikwa 40 something varipi. How many minutes do you breathe underwater? Zvakatooma. Pana comrade vati Ivo, I am deeply saddened and heartbroken by the reports of the DDF boat capsizing on Lake Kariba. This tragedy feels particularly personal to me. I have used this very ferry while carrying out national duty, and I still remember being aboard, sitting in the captain's cabin, listening to the news when the events of 2017 coup were unfolding. It was on that very vessel that I heard the late President Mugabe's famous Asante Sana address. That memory makes this news even more difficult to take. A vessel that holds such a significant personal memory for me is now at the center of such a tragic event. At this time, the number of casualties and survivors is still unclear. My heart goes out to the families, friends, colleagues, and staff who may have been affected. May those still unaccounted for be found safely, and may strength and comfort be given to everyone anxiously waiting for news of their loved ones. My deepest condolences to all those affected and to the entire Kariba community feeling sad. Vari kurwadziwa comrade. According to the latest report, yatopinda izvezvi tichiri kurekoda apa, iri kuti 90 paid passengers, but anyone under 16 does not pay. So we assume that we had 154 people on board. 63 on Long Island were saved. 12 were picked up by a houseboat. 7 bodies and about 79 people missing. Officials have not yet confirmed the final count, and the Water and Inland Department Lake Captain said he was still awaiting further details. So particularly concerning, sources said about 40 children of different ages were believed to be on board, and some were yet to be accounted for, with children under 4 not requiring tickets, making an exact head count difficult. The conflicting figures have raised concerns the ferry may have been overloaded, carrying more than 100 people. Rescue teams continue their search for bodies, given the numbers are moving quickly and sources disagree. I will treat any specific death toll right now as provisional. So guys, the numbers are still coming in, and Shakaoma. This ferry was carrying a lot of people, basically 200 wantosvika tochitichi, because pane vana vari under 4, pane vanopuwa ticket risingabhadhagwe, kwozoita 90 adults dzinobhadhara, kwozoita macrew members aya anenge ari 5 guys. Zvakaoma. Kana chinhu chichinge changoora ngachirashwe. You can decommission that boat, put it there, yoita kunge museum. If you still want to use it for money, munongoita museum, vanhu vopota vachinzi iyi ndo boat yakatanga muna 1980 mheno muapply UNESCO whatever. Guys, and then buy a new boat that goes in there. Iko zvino chasara kupuwa Boeing 707 dzatakaverenga kare mumabhuku anataura inatarisai mutema, ndoichange yakunzi kwai ndo iri kuinda nemi. Vamwe vachawira muocean vakashayikwa zvokwadi, kuita kunge takanokorwa tsoka senyika.